Mapisarema echina, Psalms 4. Mufaro nerugare zviri kuna Jehovha, kumutungamiriri wenziyo nemitengeranwa, Pisarema raDhavhidhi. Ndipindurei kana ndichidana, Mwari wokururama kwangu. Pakumanikidzwa kwangu makandiisa pakafarikana. Ndinzwirei tsitsi munzwe munyengetero wangu. Nhai vanakomana vavanhu, kukudzwa kwangu kuchashandurwa kunyadziswa kusvikira riniko? Muchada zvisina maturo nekutsvaka nhema kusvikira rini? Asi zivai kuti Jehovha akazvitsaurira munhu anomuda, Jehovha uchanzwa kana ndichidana kwaari. Ityai murege kutadza, tauriranai nemwoyo yenyu panhoo dzenyu, muti mwii. Bayirai zvibayiro zvokururama muvimbe naJehovha. Vazhinji variko vanoti, Ndianiko achatiratidza zvakanaka? Jehovha, simudzirai pamusoro pedu chiedza chechiso chenyu. Makaisa mufaro mumwoyo mangu unopfuura wavanhu kana zviyo zvavo newaini yavo zvavanzwa. Ndichavata pasi nerugare ndibatwe nehope, nokuti ndimi moga Jehovha munondigarisa pakasimba. Uku ndiko kupera kwechitsauko chechina chaMapisarema. Ndinovimba kuti muri kukomborerwa nesoko raMwari. Ndokumbirawo kuti mukomende uye musheye nevamwe Bhaibheri soko raMwari. Ndatenda zvikuru. Mwari akukomborerei. Ndini wenyu Wilbert Mutoko.